Baba Grace watu wenina matenewe. Ninamkwanzera baba wangu. Ninamkwanzera baba wangu. Kandi na gari kuita. Kuna kamurume gari kudi. Gari kufara. Gari kutasina kubatwa. Iko echikwamba. Asi miko yamega piwa. Iri kuti mimi musakarne murume. Chokwadi. Iri kuti mimi mungofadza nyika zvenyu. Mutingoshandiswa zvenyu. Janani kwa wakati vagara kugwaro. Ndobva varangana. Ndobva varona vajaha. Hande zvemanga manga. Iye vhata handi zvemanga manga. Ndoda kuendako. Muchirangana muchiona mavidhiyo eFacebook ere. Damaiona muri kugwaro. Muchiona Facebook. Muri kugwaro. Vakumbira kuti vauya asa vasati vauya. Ane makore mangani mwana wangu rega kuchema. Shingirira kuti sorale. 43. Awona muri mwoti. Wangu. Unomuda. Wangu ndiromuda. Sei varora vakarorwa. Varora vakadini? Wotoseka tete. Kuti hande zvemanga manga. Muchiona Facebook kwati ukuda kuenda tete. Mungati ukuda kuenda kugwaro. Dai kugwaro ere. Bete ishe. Ndinoti Chigo. Cheva tema. Ndadza kushungudza kuchema. Yamukurikidza namucheka mupenyu. Amen. Saka mina kuti azi kuchemera. Wachisekwa. Uri kusekwa pamusha. Hausina chimiro. Wofunga kuzviuraya. Wofunga kuti handisi chiro. Wotarisa kuti kondinani. Kondoita sei. Konditava nechiko. Kochandinobata chiko. Wobva washungurudza. Wobva wachema. Muchiona ini Facebook yangu. Aroro wobva waseka. Kuti handi zvemanga manga. Iwe wachiona Facebook yemutumwa. Iwe titi zvemanga manga. Unozama dhimoni kana wabata. Anoita kuti ufunge kuti zvenhema nezvechokwadi zvakafanana.
ini ndakatumwa nechokwadi. Ndakatumwa ndechokwadi. Ramba kwayo. I'm through Olive. I'm through heaven. Ndauri. Ruvara kamore. Amen. Alele kuchema andiku kana ndangara kufara mtisi na hara kuta. Afika mpai. Naomba ji. Alele kata. Alele ji. Kisa kiroga. Nyara daya. Lagu segera kamu lalu cuma kau mbak.
Unaenda huyo.